Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, please ndipostereiwo nyaya yangu kune vedare renyu. Mukoma, kana zvaibvira chitoitai zvekutonyora chaizvo, because ndinotya kuti kana mukangoposta voice note rangu rakadaro zvimwe kuda panokwanisa kuzowana wekuziva. Right, mukoma Nashe, nyaya yangu yakamira sekudai. Sekuru vangu nyakubereka baba vaiva mutyairi wezvitima, vaivawo nedzimba dzavo nhatu. Dzimba idzi dzainge dziri mumadhorobha akasiyana siyana. Asi dzimba idzi mushure mekunge sekuru vazofa, dzimba idzi dzakasara dzava kusakwanisa kugarika zvakanaka kusvika vana baba vazosarudza kuti dzimba idzi dzinge dzichizotengeswa. Asi dzimba idzi vana baba vasati vasarudza kuti vange vachidzitengesa, pachavo ivo vana baba nanatete vakatomboita kamwe kakurwidzana vachiita sekunge vainge vachida kutorerana dzimba idzodzo. Asi mushure mekunge vanhu vaona kuti dzimba idzi dzasekuru hadzitogariki zvachose, vana baba nanatete ndo pavakazosarudza kuti dzimba idzi vange vachizodzitengesa. Chakakonzeresa kuti dzimba idzi dzinge dzichizotengeswa inhau yekuti sekuru vedu mukoma vainge vachitomuka chipoko chaicho. Sekuru pavakatanga kumuka chipoko vakatoita zvekuonekwa neumwe mwana wemuloja uyo ainge achiloja pane imwe imba yasekuru. Hanzi sekuru vakaonekwa nemwana uyu vainge vakangomira pamusoro pejurawo. Mwana uyu ainge akangobudawo panze usiku, ameno zvaainge achida kutora panze usiku. Mwana iyeye paakabuda panze ndo paakabva aona sekuru vedu hanzi vainge vakangomira vari pamusoro pejurawo. Mwana uya ndo paakabva azoridza mhere achimhanya achidzokera mumba. Mushure mekunge ataura zvose zvaainge akaona, mwana uyu hanzi ainge ava kuita kunge like munhu ainge abatwa nemamhepo zviya zvekuti sometimes hanzi aikwanisa kungoti kana achienda kuchikoro aibva atanga kungomhanya zviya zvekungomhanya asingazivikanwi kuti ari kuda kumbonyatsokuenda kupi. Then mwana uyu akabva azongoshayika mushure mekunge azvisungirira. Apa mwana uyu ainge achitori mudiki chaizvo. Kubva ipapo pagore roga roga paitoti pange pachifiwa. So vanhu ava mafiro acho avainge vachiita zvaikwanisa kuti this year umwe wemaloja edu aikwanisa kungofirwa nemwana, kana kuti pakashayika loja rinenge rafirwa nemwana pamalojas avo ainge achiri kugara kudzimba dzasekuru vedu ivavo. Then mumhuri maitoti munge muchifiwa. Zvinhu izvi mukoma zvaiitika each and every year. Ende zvinhu zvacho mukoma vanhu ava vakafa vakangofa in the same month, zvisinei kuti vanhu ava vakafa vainge vari vana vemaloja kana kuti vanhu vemumhuri. Vose mukoma vakangofa in the same month. Izvezvi kutaura kudai mukoma, kuplot kwavasekuru vedu kune makuva 5 ehama dzose dzakafa neaccident. Vatete vakazopedzisira kushayika. Hanzvadzi yababa vakangonorovera vega pamuti, ameno kuti chii chavainge vaona, but ivo vatete vakati vachifamba nemotikari yavo ndokubva vazongobuda muroad vakabva vaenda vakanobondera pamuti ndokubva vatofa. But motikari yavo iyi mukoma, kunyangwe payakazoenda ichinotorwa kwainge kwatotumwa rori zvichinzi mota iyoyo inge ichienda kunodhonzwa nerori. But mukoma, rori riya rakadzoka risina kana motikari rayainge richimbodhonza, because motikari iyi mukoma yainge ichitozvifambira. Saka motikari iyoyo yakabva yazotodhonzwa ichibva paspoti paya payainge yabondera pamuti
iwoyo, then ndokubva yazoendeswa kumba kwavatete. Motikari iyi mukoma kuzosvika ichizotengeswa, motikari iyi yainge isina kana maproblems at all, because yakangoita my minor scratches zvekuti waisatombofungedzera kuti ndo motikari ingatonzi yakabondera pamuti. Then vatete vedu avo vainge vachidriva motikari iyoyo panguva yainonzi yakabondera pamuti vakabva vatoshaika. Impact yacho mukoma yainge isiri that much, because motikari yavo haina kana kutomboburitsa aya ma-airbags anorakidza kuti motikari iyi yaita a high risk impact. Asi vatete vakatofira paspot ipapo. Face yavo mukoma yaisatombotarisika. Kunyange isusu sevana, baba vakabva vatotirambidza kuti tinge tichiendawo kunoita body viewing, asi vanhu vakanoita body viewing ivo vakangotaura kuti face yavatete yainge isingambotarisiki, because pakati pemusoro wavo apa hanzi painge paine buri, painge pakaita zigomba. Face yavo yainge yakatsemuka sekunge pane munhu ainge akavatema kufesi kwavo nepiki. Ivo vatete ava vasati vafa vakafonera baba vangu the night before, apo pavakazoita accident, vachiti vainge vachiona sekuru baba vavo. Hanzi sekuru vainge vachivanetsera vachiti, ko uri kurambirei kutora zvinhu zvangu? It seems as if vatete ava nemari dzavo dzose dzavainge vainadzo zvinorakidza kuti zvinhu izvi zvaita sekunge ndo zvainge zvichivapa mari, because pavakafonera baba vaitoita like munhu ainge ari very confused, vachirakidza kuti vainge vasingazivi kuti vozvifambisa sei pazvinhu zvose izvo zvavainge vachiona. Ndo mafiro anoita vanhu mumhuri yekwedu, ende vanhu kumhuri yekwedu mukoma vanofa mwedzi 1 zvisinei kuti munhu anenge atsakatika after 1 kana kuti 2 years. But kana ukada kuronda history yemumhuri medu unongoona kuti vanhu vose vanongofa in the same month. And recently mukoma inini zvakazoitika kwandiri ndezvekuti ndakabva ndazodaidzwa nevamwe avo vanongonzi ndisahwira wemumhuri. So ndakati ndazoenda kuya ndainge ndichitozvibvunzawo kuti ko sekuru avo vainge vandidana vainge vachimbonyatsokuda chii kubva kwandiri. Ndakazoti ndaenda kuna sekuru vaya vanonzi ndivo sahwira wemumhuri, vakabva vati vaiva nenyaya yavo yavainge vachida kuti vange vachizotaura neni. Apo pavakatanga kutaura neni, kunyange mudzimai wavo nevana vakabva vatombotisiya takagara tiri tega tiri mukitchen. So mukoma sekuru vaya havana kana kumbogara vandivanzira, vakabva vangoti, muzukuru, pane zvimwe zvinhu zvandiri kuda kuti ndinge ndichikuzivisa. Zvinhu izvi ndiri kuda kuti uzvizive inini ndisati ndafa, because zvinhu izvi ndakasiyawo ndazviudzwa nasekuru vako. Sekuru ava mukutaura kwavo ivo vanotorakidza kuti ndivo vane nhoroondo yemumhuri medu, ende vanoziva kuti kana mumhuri medu mukaitika chakati zvii zvinenge zvakonzeresa, because vakabva vanditi, muzukuru, ndisati ndafa nyaya iyi ndakatomboiudza vatete vako, saka newewo ndiri kuda kuti unge uchizivawo nhoroondo yemudzinza renyu. Kusarudza iwewe inhau yekutoti ndakatoudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiudza vatete vako newe, zvichirevera mukoma kuti pane zvose zvandakazoudzwa kana kwanga kuri kunzi vatete vainge vakagamuchira zvinhu zviya zvainge zvakasiyiwa nasekuru. Ivo vatete mukuzonochembera kwavo kana kuti vasati vashayika vaifanira kuti zvinhu izvozvo vange vachizozvitambidza kwandiri. Ende sekuru ava vakabva vandiudza kuti panhoroondo dzose dzavakandiudza handaifanira kuti ndinge ndichizozivisa vamwe veukama. Sekuru vaya vakabva vanditi sekuru vedu vanova vakabereka vana baba vedu vaiva nezvikwambo zvavo. Hanzi zvikwambo izvi zvainge zviri 3 zvavakatora mushure mekunge vatanga kuita maproblems ekubirwa kumusha zvekare nemutauni, because sekuru vedu ava kutauni ikoko vainge vaine zvigayo zvavo, then kumusha uko kune plot ravo zvekare vainge vaine zvigayo, magrocery stores. But zvizhinji zvacho mushure mekunge
ivo sekuru vazoshayika. Zvizhinji zvacho zvakabva zvazongobroka. Zvekare mutauni ivo sekuru vainge vaine mamwe marori, kwaiva nemamwe marori ekudharadhara aya ainge achishandiswa kusenga ivhu. Sekuru vangu vainge vaine marori avo iwavo avaipota vachishandisa kusenga river sand, but mushure mekunge ivo sekuru vedu vazoshayika, zvinhu zvose zviya mukoma zvakabva zvazongotanga kungobroka one by one. Zvinhu zvacho zvazvaiita ndezvekuti rori raingoti kana rikafa, kunyange vana baba vaiti kana vakazama kugadzirisa rori iroro rinenge rafa, rori iroro charo chete charaizongoita ndechekuti raizongoramba rongoburitsa mari kusvika vanhu vazoramwa. Sawira uya iye akabva ati zvikwambo izvi zvainge zvakachererwa mumafoundations edzimba idzo dzainge dzakasiyiwa nasekuru kudhorobha. Asi nezvose zvakazoitika, vana baba vakabva vazosarudza kutengesa dzimba dziya. Saka nyaya yavapo, hanzi inini satete ndava kufanira kuti ndinge ndichitanga kufambira nyaya idzi ndikwanise kugamuchira zvikwambo izvi. Nyaya iyi mukoma yatova ne7 months yataurika, ende ndakatombozamawo kuti ndinge ndichiignowa nyaya iyi, asi mushure mekunge ndazama kuignowa nyaya iyi, pane rimwe izwi rakangokaruka rataura neni. Izwi iri mukoma ndakangotanga ndichingonzwa maungira munzeve dzangu, ndichinzwa sekunge painge paine umwe munhu uyo ainge achizama kutaura neni, but munhu uyu airakidza kunge ari kune imwe nyika yainge iri kure neni, like munhu ainge achideedzera ari mugomo riya rinenge riine maungira, but izwi riya rakazongoramba mukoma richiswedera padhuze neni day by day. Then one day mukoma, so ndakatoti zvangu ndakagara ndirimo mumotikari mukoma ndiriko kubasa, ndo pandakazongonzwa sekunge mumotikari muya maiva neumwe munhu ainge achitaura neni. Munhu uyu mukoma izwi rake raita sekunge izwi rekacheche, zvekuti zvinhu izvi zvakatondivhiringidzawo mupfungwa dzangu kuti ko kacheche kanozogona kutaura matauriro akadai sei. Mushure mekunge ndatarisa kuti ko munhu ainge achitaura mumotikari mangu ainge aripi, ndakabva ndangoona kuti ndainge ndiri ndega. Izwi iri mukoma rakataura neni rakangoti, ningi name hidden, tinomubaya. Ko tingatadza seiko kumubaya? Isu tangova mombe dzemashanga dzisina anokwanisa kudzifudza, tava kungoita zvose zvatinenge tanzwa kuda. Voisi riya rakabva raseka. Mukunoseka kwarainge richiita mukoma, voisi iri raiita sekunge munhu ainge achitaura achiseka achienda kure neni. Kusvika dzamara voisi riya ndava kurinzwa sekunge rainge richitaura riri pakati pegomo, gomo riya rinenge riine maungira. Handina kukwanisa kuzonzwa kuti zvimwe zvarainge richitaura rainge richizama kuti kudii. Marimwe zuro mukoma, mushure mekunge ndarota dzimwe hope dzairakidza kuti dzaitova nezvadzainge dzichida kududzira, because ndakangorota umwe mwana wehanzvadzi yangu avo vari kumhiri kwemakungwa, mwana iyeye achiwira muswimming pool. Ndisati ndatombowana nguva yekuti ndinge ndichitaura necousin sister yangu kuti ndimuudze hope idzo dzandainge ndarota, ndo patakabva tazongotambira shoko pagroup kubva kunze kwenyika, tichiudzwa kuti kune umwe mwana wecousin brother yedu uyo akangotanga kubuda furo mumuromo. Izvezvi mwana uyu atorimo muchipatara. Inini hanzi nasawira wemumhuri tinofanira kuti tinge tichikasika kuenda kune imwe n'anga iyo inokwanisa kuzondigamuchidza zvikwambo zvacho izvozvo. Pari zvino mukoma, kana ndikatarisa makore andiinawo, ndingangoti mumhuri ndiniwo wechidiki mumhuri. Makore angu mukoma, ndine makore 32 ekuberekwa. Ndinongoraramawo nezvechimani chenja, asi dzimwe nguva mukoma, zvinhu izvi kubvawo ndichikura zvinhu zvekuti ndaigara ndichingozvibvunza kuti ko laki rangu remari rinombobva pai. Asi kunyange zvangu ndiri munhu ane laki remari, but ndinoita sekunge ndine kamwe kakutukwa karipo pandiri. Mumaoko angu awa mukoma, ndinokwanisa kutobata kana $2000
asi mari iya kubva ndichiri mukomana wechidiki ndaigara ndichingozvibvunza kuti ko mari yacho inomboenda kupi, cause ndinoti ndikabata mari zvinobva zvaita like pane munhu anobva angouya obva afuridzira mari iya kuti isashanda anything. Saka sekuru vaya ivo mukunotaura nhoroondo yemudzinza medu, ivo mukutaura kwavo vakangonditi mari dzose kazhinji dzinopinda mumaoko angu hanzi ndinenge ndatopiwa rombo rakanaka nezvinhu zviya zvainge zvakabatwa nasekuru vangu. Saka izvo hanzi zvinenge zvichizama kundionesa kuti mari iyo yazvinenge zvandipa, mari iyoyo kana kuri kunzi ndikasaramba ndichingoshandidzana nazvo haina kana chainoshanda. Ende zveshuwa mari mukoma ndinobata, ende mumhuri medu zvinotorakidza kuti chipo chekubata mari chirimo, asi vazhinji vacho ndezviya zvekungoti vanhu vanongobata mari ichingofuriridzwa. So kwandiri zvava kuitika mukoma ndezvekuti ndinokwanisa kungokaruka ndaona kuti mumotikari mangu munenge muine kana $200 zvekuti unokwanisa kutoita kana maminutes uchingozvibvunza kuti ko mari iyi yabva kupi. Then sometimes mari mukoma unokwanisa kungokaruka mari yangoita zvekungodonha ichingobva mudenga. So kusaziva kuti mari iyi painodonha ichibva mudenga inenge ichibva kupi, hanzi zvinhu izvi ndizvo zvakandisarudza, zvakasarudza inini navatete. Taifanira kuti tinge tichibatsirana kuchengeta zvinhu izvi kana kwanga kuri kunzi ivo vatete vainge vakakasika kugamuchira zvinhu izvi. Sekuru vaya ivo vakangonditi kana ndikaramba kugamuchira zvinhu izvi, sezvo pasisina umwe munhu weropa anokwanisa kugamuchira zvinhu izvozvo akasiya asarudzwa nasekuru vedu, hanzi zvinobva zvazotanga kudeura ropa zvekuti dzinza rose rinokwanisa kuzosvika pakutsakatika. Please help me. Ndaikumbirawo kuti munge muchikandawo nyaya yangu kudare renyu ndogamuchira here nhaka iyi. Ndinotya kuzoitawo kamufiro ako kakaita vatete vangu. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatitaure naye mucomment section. Hey, zvatinosangana nazvo mukurarama.